Chabondoka manje Advocate Nelson Chamisa vadzoka vari kuvhundutsa ZANU-PF kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika paya very first time yako, gara usubscribe, ucomment, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndiri kuona Advocate Nelson Chamisa vangobudikira vachitaura tweet iyo yavhundutsa nyika yese, yasheka streets eZANU-PF, yasheka vanhu vakawanda wanda. Vangonyora vakati a cheated and betrayed man who is rebuilding himself is a dangerous man. Ndo mashoko avangotaura, asi tabva tatanga kuona vanhu vakawanda vemabato akasiyana siyana, vemabato iwa anozvitanotonga eZANU-PF vakutanga kupinda busy, vakutanga kuverenga rise, vachitanga kuita zvese zvese, vakungotaura zvese zvese, vari kuvhunduka, vari kutya. So patanga kupindwa neuyo anoitwa Nick Mangwana ari kuti the same people that realized they had no viable legal grounds to challenge the process and outcome of the 2023 harmonized election through the process availed to them by the constitution are now emphasizing trying to disturb our peaceful hosting. We are not your hostage. Sit down. Ndo mashoko abva nekuna Nick Mangwana. Asi ndiri kuonawo vamwewo vari kuzotanga kuda kupindurana naAdvocate Nelson Chamisa vachiti another radio but we are waiting bra. Vamwe vari kuti they cheated you zvemashuwa. Vamwe vari kuti nothing makes a dangerous man than realizing he can always restart, refocus and rebuild himself. Vamwe vari kuti screenshot this zvatotanga. Vamwe vari kuti continue rebuilding, say and come back 10 times stronger. We are patiently waiting. The time has come. Vamwe vari kunyora kuti powerful truth, when a man is driven by the fire of betrayal and cheating, he is forced to confront his deepest vulnerabilities, but in the ashes of heartbreak a phoenix can rise, rebuild himself. He emerges stronger, wiser and more resilient than ever before. True force. Asi tiri kuzoona zvekare vebato reZANU-PF vari kuramba vachingoenderera mberi vachitaura kuma social platforms avo, vabudawo vakanyora zvimatsamba zviri kusadhaki zviri kutaura kuti sadhaki iri kuzoya iitwa muZimbabwe. President Emmerson Mnangagwa vari kuuya vachizoitwa chair weSADC. Ndopa vari kubva vanyora kuti SADC summit, nothing will stop it. Ndo mamwe maposts ari kungopostwa nevanhu veZANU-PF. Ende tiri kubva taona zvekare kune vaimboshandana naAdvocate Nelson Chamisa vachiti kuMDC kumashure uko anoitwa naElias Mudzuri. Vari kunyora kuti rights must always be exercised with responsibilities. Anyone planning to demonstrate on the upcoming SADC summit must be prepared to face consequences. We must focus on things that build country through dialogue and other peaceful ways, not the unsanctioned demonstrations. No, ndo mashoko ari kutaura. Ndiri kuzoonawo zvekare uyo muchinda anoitwa Temba Mliswa aimbova MP wekuNorton, akazodyiwa nemwana waTsvangirai akazosiya akatanga kunoita zveusabhuku. Ari kubudawo panapa ari kutaurawo yakewo nyayawo panapa ari kuti it's unfortunate that there has been a lot of hidden tension with fears and protests on the SADC summit platform. However, I feel that a regional body, SADC and the rest of the world have already moved past the Zimbabwean electoral issue. Kusazozivawo kuti why Temba Mliswa ari kutaura achizviita kunge ndiye Zimbabwe yacho, nekuti ari kutaura achizviita kunge ndiye Zimbabwe. Ndo imwe yenyaya inenge ichinetsawo panapa inenge kutaura nevanhu. Unozati vanhu vakawanda vakambotaura vachiti zvaitaurwa neex girlfriend yake pamwe zvichida zvaingova chokwadi, zvichinzi anoshandiswa neZANU-PF nekuti apa ari kutaura achiita kunge ari kushandiswa zvamachokwadi, ari kutaura achitanga mumwe wemasiyaos ukada kuteerera mashoko acho matauriro ari kuzviita. Muri Zimbabwe ndo imwe yenyaya ndanayo nhasi dzekare ndakakubatirai pachannel penyu tichikuzivisai zvinhu zviri kuitika muZimbabwe. Hazvina kutombomira zvakanaka, hakusi kudyiwa rinopisa, vanhu vari busy, vanhu vari kuverenga rice chairo, vanhu vari kutya, vari kuvhunduka mashoko ataurwa naAdvocate Nelson Chamisa. Ameno kuti imi muri Zimbabwe munoonawo sei nyaya?